Right, ndadzoka manje muri yeZimbabwe ndine nyaya yandiri kusangana nayo panapa yandauya nayo ndakakubatirai nyaya yaswera iri kutenderera nyaya iri kunetsa panapa nyaya iri kunzi ZANU-PF Secretary for Youth Affairs Comrade Tino Machakaire today delivered his birthday present of a Shackman truck to President Emerson Mnangagwa promised during the Monmutapa Day at the State House. Ndo nyaya yatiri kusangana nayo background iko zvinezvi inova nyaya iri kuvhundutsa nyaya iri kushamisawo veruzhinji kuti sei munhu achizono doneta chinhu chakati kurei kudaro achitadza kuenda kutora mari iyoyo yoshandiswa kune zvimwe zvinhu zvinenge zviri nani nekuti hanzi kuenda kunodoneta ari kunopa munhu kuti agara aine mari kudhara asi nyika iine maproblems anotoda that money iyoyo zvokuti dai anga atodoneta kana muzvipatara pangadai zvasvikawo pa next level. Vamwe vari kutaura kuti ibribe nekuti zvinhu zvakadaro ane something chaanenge achinyengerera ndosaka asacrifice kunge achiisa gift kana kuti present yakakura kudai so. Ndo nyaya iri panapa yandangowana ndakakubatira tichangotanga muri yeZimbabwe. Gara like this video tupinde mushoko tuonesane zvizere zviri kuitika panapa. Ndiri kusangana nevanhu vazhinji vari kucomplaina kusanganisira ana Hopewewo nerimwe team rizhinji. So panapa rikunzi you see now why we say you are a failed group of leaders. You donate a truck to a man who has looted millions if not billions, and yet hospitals have no medication. Ukona mashoko ari kutanga kubuda nevanhu panapa kuti munodoneta mari yakawanda kudaro pamunhu kuti iye pachake zvaakatoita zvikukutu akatora zvizhinji achitorera nyika asi iwo wakwenda kunomuwedzera kunomupa pamusoro pazvo uchitadza kunesa mari iyoyo muzvipatara zvisina mushonga. Ndo nyaya imwe yatiri kuona panapa iri kutaurika iri kubva nekune vanhu vakasiyana siyana. Mumwe ari kubuda ari kuti this country is full of selfish leaders. Umwe ari kuti Mugabeism, cheap politics must fall, yet the public hospitals lack ambulances, exchange of taxpayers money. Vanhu varota zvakasiyana siyana ko chimfana icho chiri kudei panza achapinda ma1 nachikuenga ndo zvimwe zvekutaurwa nevamwe vanhu panapa because he's the same guy anga ari kubuda apa achitaura kuti inini I'm loyal saka ndichangoramba ndichitosupporta ivavo varipo zvavari kutoda zvacho ndo zvitinge tichitoda toti varambe varipo nekuti mayouth ari kupudza kuti 2030 vachangenge varipo saka ngatirambe ndo zvatiri kuda kuti varambe vachiita se varipo. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe. Umwe ari kuti hautonyare you guys makatibata kuti dzvija kuchaiko. Umwe ari kuti just like animal farm always here feeling you are also his farm foreman. He is paying my 10% ake in forms of truck, you know. Ndo mamwe mashoko futa kutaurwa nevanhu panapa. Umwe ari kuti a country with not even one train working, what an embarrassment. Ukona nyaya imwe iri panapa muri kudoneta kune an individual. What more nyika yese, what more zvimwe zvinhu zvese. Ndo nyaya imwe iri kunyanyisa kurwadza veruzhinji zvakanyanya panapa kuti sei zvadaro. Umwe ari kuti aiwa minister avo vari kushandira nyika here or an individual, please help me to understand. Ndo mamwe mashoko ari kubvunzwa kuti kushanda kwaari kuita ari kushandira nyika here kana kuti ari kushandira munhu, nekuti vanhu vakutaura vachijaja on loyalty on zvinhu zvaakabhubuda achitaura kumashure uko makazvionera mega achitaura kuti inini ndiri kutotaura kuti 2030 iyoyo ndiri kusupporta zviri kutaurwa nemayouth, inini ndicharamba ndingori loyal. Nyaya dzedze makangodziona dzakataurika even though zvakazotanga kungorotanga akuchinja magoposts akamboitanga akuda kupfeka polo jersey. Vanhu vari kuda kungonyazonzwisisa kuti ari kushandira nyika here kana kuti ari kushandira munhu, nekuti panapa akuita kunge an employee of someone anoda kufadza boss wake. At the same time it doesn't make sense kuti an employee opa boss wake present iri that big. It's something chekuti chinoshamisa chinovhundutsa vanhu kuti zvakufamba sei zvinhu zvichidaro. Umwe ari kubuda panapa ari kuti there is a thin line between a gift and a bribe. In most professional setup, this would not be acceptable. ED is
now compromised or he is perceived to be compromised, neither is acceptable. Unaona imwe nyaya iri panapa pari kunzi azvigamuchirike zvaaita izvi, but iri kutanga bribe. Ndiyo nyaya imwe iri kunyanyisa kunetsa panapa. Ari kuita kunge ari tingati kutonyora. Ndiyo nyaya iri kutaura kudayo, anotanga atonyora ipapapa nekuti iye onzi apa gift yakakurisa kudaro azvibude. Ndo imwe nyaya iri kutaurwa yekunetsa panapa. This gesture is all about buying protection from ED. Cops, ZAG, and judges. We will never touch Machakaire. We might as well start calling him Teflon Tinmark. Ndoma mashoko. No money to improve any diluted health facility in the communities or surroundings. Instead of giving back to the community, they are busy bootlicking ED, who is already rich for 2030. Nonsense. Ndoma mashoko arikubuda panapa muri kungozvinzwira zvinhu zvekutaura nevanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana. Mumwe ari kuti seriously Africa is a movie. I tell you, a minister gifting the president a haulage truck and our PEMSEC of information posts at this rate, Zimbabwe is now a totally failed state. How can the bribery done in broad daylight like this and people still glorify it? You know, this same guy kana muchiri kurangarira Tino Machakaire apa nekabuda auditors general report paper ministry yake ndio imwe kubuda yakatunge itorimo ichinzi pane kakuluta kakatoitika futike mota dzimwe dzakashayika, but iye ndokubuda achitopindura pachake kata zvinhu zvekutaurwa hazvisi kumeka sense because iyo yacho yange isati yatombopo ende nindanga ndisati ndatombopo panguva yacho pa-auditors general report yabuda. Saka zvokunzi pane mota dzakalutwa akatozvirambo iye pachena. Saka ndopamwe panyaya vaitaurwa nevanhu kuti aiwa this guy chiri kuitika ndechekuti iye anenge atova untouchable, hachabatiki, anenge kwatotanga zvaatotanga kutoita izvi atopane chimwe chikamu chekusasatobatika zvamu chose. Mwari kuto takatadzeko senyika kupiwa president akadai nhai Mwari, vanhu vane zhara kuzvipatara, kuna mishonga, no clean tapped water, maruva haana magetsi, akomana zvakaoma. Machakaire big bootlicker. Anyway, that's the only job in Zimbabwe. Everyone is closing down. Pakaoma muri kuinzwisisawo nyaya yacho, hama dzadiwa iri kutaurwa, vanhu vari kupopota. Haisi nyaya yekuti inyaya yatambirwa zvakanaka, vanhu vatadza kunyatsoitambira chaizvo. Ndosaka muri kunzwa mashoko akasiyana siyana kutaurwa. Machakaire vari kunzi big bootlicker, mawan vari kuramba vachingotaura zvakasiyana siyana. You should be ashamed of posting such garbage. Vamwe vari kutaura kuti zvinhu zvakadai izvi hazvifaniri kana kupostwa, zvekuti muri kutaura zvinhu zvisina nebasa rese, like kuratidzwa kurikuri zviri kuitwa, kubudiswa kuitwa nyaya yacho. How is this going to help the millions of unemployed youth? Zero job creation policies from failed EDs and failed government. Just pakashata wedra zodaidzirwa pekupedzisira, you know, just that atinozotaura mumwe wedza anenge achitaka kunyatsira Mwari kuti I don't know hangu kuti unenge uchida kuita sei iwe honorable Tino Machakaire. The president definitely affords such a truck, and buying him flowers would have been enough to show love to our president. Then kumusha kwedu wobva wapa vanhu mabhasikoro of which they are the ones in need. Alright, murikuona nyaya iri kuitika. Pari kunzayo munhu uri kutengera truck anokwanisa kurafode nemari chanayo yekuti akwanise kutenga. You know, vanhu vari kurwadziwa this kind of gift. Tutaura nachokwadi, I don't know. Vamwe vari kutoa imari yake musiye yakadaro zviri right zvaaita. Iwo amene unotiwo kuti iwo unoita zvoda kuti muite muchindiudzawo kuti munenge muchitiwo kuti ine nyaya iyoyo, but vanhu vakutaura kuti dai watomboenda watora mari iyoyo wapa kana varomba vasingaafode, vaikwanisa kubatsirikana, life yavo ikaita se ikachinja. Mwari kuti this is an innocent birthday present. It stinks of serious bribe for cover-ups and favorism from the so-called president. It has nothing to do with birthday gift. Ndio manga mashoko aturi kuona futa kutaura panapa. Pari kunzi aiwa udofo wacho is staggering. You buy a truck for the president
when there is no paracetamol in Zim hospital. It's a shame, bootlicking at its best. Shame on you both. Domanga mashoko zvekare atikuona ari kubudiswa wari kutaurwa nemumwe munhu kuti aiwa zvawaita zvaitoshata wazonyanya mwari kuti bribe on behalf of someone behind the scenes yakuenda neTinmark as a birthday gift. You think takapusa muri kuona imwe nyaya iri panapa pari kunzi aiwa bribe yatobva zibati yakuenda as a birthday gift kuda kuti bhaizisa kuti unenge takadhipa mwari kuti ko a bribe, a birthday gift. Why wasn't it given to some other random young person who is into farming or some similar business? Murikona imwe nyaya iri panapa pari kunzi dai zvapuhwa kana mumwe munhu zvezhinji zvekutaurika. I understand kuti vanhu vazhinji vane the way yekuzotry kuti zvidefendawo ngori kuti in the event that the Lord decides to free us from ZANU-PF, people like Tino, Jonathan Moyo will scurry for cover. With all this money ED is getting from these fools and corruption, the guy is failing to get his checked. The guy is oh my God. I think let me just skip this one. Tingatozoramba tichitsenga manzwi nekuti zviri kunyadzisira saka tingakwanisa kuti tinge tichizvibudisa tichizvitaura zvakadaro. Umwari kuti this is more than leaking. What does the richest man in the country do with a truck? Yeah, one nonsense. Tino Machakaire, in a new Zimbabwe we shall recover every penny you located from this country, starting with your illegal diamond dealings in Chiazwa. Zvizhinji zvavo zviri kutaurika hama dzadiwa. Saka ndangoti ndidarike nepanapa ndikuzivise zvinhu zviripo, vanhu vakatsamwa, vanhu havana kubatwa zvakanaka nenyaya iyoyo sekuzviona kana kuti sekuzvinzwa kwamuri kuitawo. Ndosaka ndangoti regedza ndiwe pano ndikuzivise zvinhu zviri kutaurika mumastreets, zvinhu zviri kupopotwa nevanhu veruzhinji. Panapa panonzwa Kuliend semazuva ese patinopakurira nyaya dzakasiyana siyana. Ndakatikukumbiritsawo ugara wandiudzawo kuti nyaya unoionawo sei. Kana uchinge uri munyowani first time yako, kusubscribe mahara atibhadharise, ubva wakomenda usiya walike this video, undiudzawo kuti nyaya yekutengwa kwetraki rapuwa paMnangagwa naTinoda Machakaire uyu unoionawo sei.